We won't change it, soldiers of the cross. Mabuto espambano. Ngat zarwei mabaibredu. Kutsamba yokunyora kwaPetro. Yokutanga itsauko chekutanga ndemaduku yomukati. Yegumineshanu negumineranhatu. 1 Peter. Chapter 1 verse 15 na 16. Fana mashoko anoti iwo. Asi saiye mutsvene wakakudanai nemivo mumene muve vatsvene pamufambiro wenyu wose. 16. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi ivai vatsvene nokuti ini ndiri mutsvene. Uri kutaura mashoko awa muapostora Peter. Mashoko anotaura aya unomatora kuna Levitico 19 verse 2. Ndopakanyorwa mashoko iwaya akataurwa namwari nomuromo wake achibudza mutungamiriri waivapo nenguva iyoyo wainzi Mozisi. Zvikanzi taura nekungano yevana vokwaIsraeri uibudze kuti ivai vatsvene nokuti ini Mwari wenyu ndiri mutsvene. Haleluya. Ireri shoko iri ndochirubu chezvinhu zvose zvinoi kunamata. Ndo pane penjeni. Ndo pane chimuko. Chechinhu chose chinonzi kunamata Mwari. Nzira yokusvika kuna Mwari haisiri refu refu. Haitendereri tenderedzi. Ndiyo yatomiswa naMwari. Yakamisirwapo kwaIsraeri. Tinoda kutenda Mwari vadikani ndo rinotoidenga irozvo. Zvakarebwa naMwari. Mwari kuvanhu vanoda kusvika kwaari ndiyo standard yaakamisa. Akati vanoda kusvika kwandiri yechinoi chiyero chokutsvene ichi. Ivai vatsvene musvikewo palevhoro yandiri ichi. Zvotobvira kuti tigare tose. Utsvene hunosiya munhu riri girazi rokuti kana akaritora akarimisa pachiso chake unozvona. Vaitwa vatsvene nemutombo uyu unorebwa naMwari magirazi yaMwari. Ndosaka mamumagwaro achiti Mwari wacho haatoveri nenyadzi kuti avadaidza achiti vanasikana vake nevanakomana vake. Nokuti kana akamutora munhu waitwa mutsvene uyu Mwari unozviona muupenyu hwake. Peter wazonyora mashoko aya wakambonzwa mharidzo ichitaurwa naJesu pachake. Waivapo iko paya Jesu achiti vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Namamwe mashoko mutauro uya wangasvikoreva kuti vakaropafadza vari vatsvene ndine wakatumwa naMwari wakabva kudenga. Waiziva maqualification evanhu vanodikanwa kudenga. Saka waivabudza zvoko zvakataurwa naMwari kuna Mozisi. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Sefa yaMwari yatopedza isitingataurwazve kuti paridze mharidzo dzakareba titarise zvakawanda wanda asi vachaona ushe hwaMwari vakachena pamoyo. Munoziva shoko ineri raingoti richitaurwa kuvazhinji vavakaiterera mharidzo iyoyo yakabatwa naJesu achiti vakaropafadzwa vakachena pamoyo. Shoko racho waiva mwenje womupenyu.
kuvheneka mwoyo yavanhu kunyange nhasi rinotivheneka wakanhasi nakuchena pamwoyo musiri woyo mwoyo wako ukamuudza kuti iwe haungavoni mwari nokuti hauna kuchena nokuda kwechiya nechiya kunyange nanhasi shoko ireri benyu vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachaona mwari zvokunoonana mwari vadikani hatitsvaki kuudzwa noumwe kana kuprofitiwa noumwe zvinosikama nomuridza gere ipapo pacheya kuti ina handinooni mwari asi nhamo yedu ndeyekuverengera kugadzirisa zvinhu zvatiita kuti tisandoona mwari mwari watopedza kusefa kana zvamwari vakachena pamwe ndo vachaona mwari vasina kuchena vati vamuzira yekugere vakachena votoenda yayachinatopera dai rachinatopera harina mashoko akawanda inyaya yomunhu nemwoyo wake inyaya yomunhu noupenyu bwake bwaanoziva kusingasikamwe nomukadzi kana murume wake kana vamwe vaanoshumira navo nokuda kwokusazivana vamwe vakatopiwa mazita kuini ndisinyerere ndifati hamunhu wamwari hataure nomunhu kunyange vakadero saizvozvo iwe unozviziva kuti havangozivi nyaya dzako mwoyo womunhu haunyari muridzi isinopanana mataitle titi seve tremve onorebo zvikaruya zvikadini asi mwoyo haudero kumuridzi ihwokuutsvene uhu ndobva takanzwa pamagwara saka naiye jesu upo wakatambudzika kunze kwesuwo kuti aite hachisiri chinhu chinotengwa kuchitoro mutsvene hakuwanikwi kune imwe nzvimbo iri basa harina kupiwa kunyange vadzidzwa rakatsvaka mutengo weropa rajesu kuti vanhu vave vatsvene hasitsvaki chimwe chinhu kunze kweropa rajesu wakatambudzika kunze kwesuwo nhamo dzake dzose dzaakangona akakururwa mbatya akanwiswa vhiniga akataurwa ndebvu akaitirwa zvose zvaakaitirwa achitakura muchinjikwa achiwira pasi achisimuka svikira atsunga akafa pamuchinjikwa nhamo idzodzo magwara anoti kuti aite vanhu ave vachene unowanikwa asi mutsvene iye jesu akatakura muripo wokutambudzika kwakadai nyaya iyoyo yakakurisa utsvene hwakatengwa nenhamo nematambudziko norufu rwomwe murume nokuti avo vanoitwa vatsvene inyaya yokuitwa pamwe nhamo yedu ingava yekuzviita wakatambudzika kunze kweshuwo kuti aite gumwe rugwaro kuti nokuti avo vanoitwa vatsvene naiye unovaita vanhuava zvigadzigwa izvi zvigadzigwa tendera rimbozvi kuti ndo zvarakaitwa izvi vakariteya ndo vanoziva zvarakariita rakaitwa imenzi harizivi nokuti uyo unovaita vatsvene naivo vanoitwa vatsvene vose vakabva kuno umwe vanoitwa vatsvene tisu unotiita vatsvene ndijesu tose takabva kuna mwari kana tangokwana pautsvene yakava mhuri yokudenga mwari asisine nyadzi tichichenjerai kuzviita upenyu kucharamba hakuchakupu kuchatenda misangano yakaponeswa kuchapinda asi rigosimuka gakava imomo vamwe vanotoidana vati misangano yavatsvene kana mapindiwa imomo gakava rigosimuka inyaya yokuitwa kuitwa tinoda kutenda mwari varikara hatiibhotairiraishure hezekiya wakatitairiraishure kuti ndakararama sei mwari akatendera shuwa akaona kusina chinhu chakadai sai akadzoka ngatimboitai munamato iwoyo potse tava kutohla tijehovha tairaisureu vanhu vari kupenda
si on a une fois dit à quelqu'un de bataille ou pas et toi garde la galère à passer la moto j'ai à cabouille à moto ou mosca la tienne je me pousse à bouche à moto il saute là pour la gâteau de la saison il a choué la vie de quatre maillots il a une guerre que je serais c'est à dire que je m'en vais à la il y a des gens qui sont très bien. Il y a des gens qui sont très bien. Il y a des gens qui sont très bien. Il y a des gens qui sont très bien. Il y a des gens qui sont très bien. Il y a des gens qui sont très bien. Il y a des gens qui il a un capilla. Rocoutu m'a dit à cassette. Il est cassette. Il va y avoir. C'est ni Jehovah. Quand on a snap d'air, il a une bêchure d'ailleurs. Il y a des langues. Tu vois ça, je t'y n'ai pas. Est-ce que tu as été à tes oreilles ma pissade? Je me rends pas me rendre moi il n'a pas su qu'il pas. Hein? Je me rends pas moi il n'a pas su qu'il pas. Il y a un standard dish. À ça tu vois donc la paye notre ami. Tu as pour je te pèse ça. Je me rends moi là tu traînes à chemin pisse à l'air. Oh tu nous tiens dans le can. Nenya yedenga. Nenya yedenga. Il n'y a eu qui toi. Il n'y a eu qui gazir. Il a pas gardé, il a pas gardé. Vous savez, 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 Je suis un homme. De Uyumuna Matoa Mambo Naka Surebura Kudarika Banco. Oh, no, I don't get a papa. Politician Paris, Vassas Nash, Munas is working in Tats. As then George, Yakata Sananayo, Nokunaka Swissake, as Ben Gamin, as Ben Kupura with Washo, as Rebura Kudarika Banco. Tu me
Não me diz. Eu vou te orar, vai ver o meu rumo, o meu bagaço.
akabayira mwini wake zvino imambo David murutongi wakakurumbira ndotonga nyaya kadai hei David akaonyesa chiso kana chokutanga unofanira kuti abvise four kana apedza kumagaro tango muhuro kaindimwi ndimwi uriya wasibete maya vakabatora se ndakazvireurura chivi chavo akandiregerera akandiepana 51:2 kureurura kwake verse 51:1 ndinzwirai tsitsi mwari nokuda kwounyoro hwenyu ndonyaya yangokumbirai ndokuzvireurura kwaanorevawo dzimai kudarika kwangu nokuda kwengoni dzenyu zhinji ndisukei zvakaipa zvangu chose tibate rinoti zvakaipa zvangu iri ndinatsei chivi chako 3 nokuti ndinoziva kudarika kwangu chivi changu chinogara chiri pamberi pangu kune zvaanoti zvakaipa nokudarika asi wozoti chivi chako chivi chako munozoona kuti zvivi zvine mhando mbiri zvaanoti zvakaipa zvanoti izvozvizvi zvokupombwe nokuuraya zvo zvakaita nezvimwe zvakadaro zvakaita namaboko ake ndo zvaanoti ndakazvireurura kuti ndozvandakaita ndikabwisa uriya imi mukandikandamwira asi zvino wozodarika kuti chivi changu ichasiye wakachiita ichi ndechiya chinonzi nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwamwari yava kukwira ichinda kuutsvene manji zvakazvarwa zvirimo muti wacho kana wakuru wakangorerekera kuzvivi kune wakambodzidzisa mwana wake kuti kana wasvika kuchikoro ube penzera dzavanhu umitisane kuchidai udai dai zviri mumwoyo ndokune gwenya racho saka kana mwari akanganwira zvawakaita nemabhindako ako unopfuwira mberi uri pamunamato uchikumbira nyasha dzokuti ichi zvino ichivi changu ichi mudzi wacho injini ibvisiwe ndokunezvipera kwedambudziko unoziva kana yabvisiwa iyoyo wakwana parugwaro muve vatsvene seni jehovha ndiri ndiyo injini yeupenyu hwomunhu munoriziva rinonzi treta vamwe vanoti hari mani aiasisiri chokwadi dambudziko injini yavo kana mukatobvisa injini yebhenzi mukaisa patarakita mukakwiza mhaiwe chaiona chindi kuita chovha tikachinda zvinova kuma 240 ando kana mari painjini inokakata 40 kilometers per hour moriti hari mani injini saka injini iyoyo inoti zvivi mwari unoibvisa unoibvisa wesa injini inobereka zvakarurama unogara masinodambudzika usinga plani ndichaita sei ndicharoromasi nyaya iri painjini ndokunonzi utsvene injini itsva ioparesheni yamwari unoziva kana wazvireurura zvivi zvako ukakangamurwa iri mbeu yechivi ikabviswa injini unojenderaka zvivi mwari unoriita basa iro vose vakamugamuchira wakavakasimba kuti vave vana vamwari unoziva jaya risimuke so rimire kuti ndinotenda mwari ndinorama ndisina girlfriend muri muharare kana ari kuwanda kanyika ngaasimuke vangusivatarire pasi so vamwe vakasichirema kani ave murume unosimuka soati ndinorarama namudzimai mumwe chete utsvene unoziva kana basa iriri rabatwa ichi nyakanyaka yose yawakaita mwari unoidzimba usaromiri sokutaura kungotadza unozivakana usinambopuwa nyaya yakadai so asi uchiti waenda kuchechi wakaitika chinhu chakashaka wakaitika chinhu chakashaka kundobuda ziya rokudzana kunzoka usina kuwa nyaya yakadai kundodzanetemba kundoita sikukocha kuchechi usina kuwa chinhu chakadai ndakutore kumambo mune kuziva kumambo ivi pane kumambo pane simba ndakutore kumambo asi uchirigiwa nomumbavha uchirigiwa nenhema umambo hunoranga hupi vakana wagadzirwa sezvino izvi
Wapi dans bataillon yama. Va bibom chinji pa ka lomni aye tout ça. Amen. Lomni aye. Yo va gatu ta pa solo papa. Kana va sa